Auya mkumana enemati kurure msiva daigara ini nefuti ndichiuzwa saite ichi ndichiterera shuwa ini ndaitera kusvika pakukura nchingoterera ndatidzidzisika mwanangu kana tsiurika mwanangu we dzidzisika mwanangu kana mwanangu ndatitereresa mwanangu kana dzidzisika mwanangu ka tsiurika mwanangu we tereresa mwanangu ndati usaite chiramwa ukatsiurwa iwewe usangoramwa usangoridza tsamwa zvinoda kunzwisisa usaite chiramwa ita semuranda iwe terera iwewe futi terera usaite chiramwa iwe terera iwewe terera ndatidzidzisika mwanangu kana tsiurika mwanangu we dzidzisika mwanangu kana mwanangu ndatitereresa mwanangu kana dzidzisika mwanangu ka tsiurika mwanangu we tereresa mwanangu takapedza pedu takakurira aizodzo takakurira zvakuda kushandisa upfungwa kuti takakurira taigara ini nefuti ndichiuzwa saite ichi ndichiterera shuwa ini ndaitera kusvika pakukura nchingoterera ndatidzidzisika mwanangu kana tsiurika mwanangu we dzidzisika mwanangu kana mwanangu ndatitereresa mwanangu kana dzidzisika mwanangu ka tsiurika mwanangu we tereresa mwanangu ndati usaite chiramwa ukatsiurwa iwewe usangoramwa usangoridza tsamwa zvinoda kunzwisisa usaite chiramwa ita semuranda iwe terera iwewe futi terera usaite chiramwa iwe terera iwewe terera ndatidzidzisika mwanangu kana tsiurika mwanangu we dzidzisika mwanangu kana mwanangu ndatitereresa mwanangu kana dzidzisika mwanangu ka tsiurika mwanangu we tereresa mwanangu takapedza pedu takakurira aizodzo takakurira zvakuda kushandisa upfungwa kuti takakurira taigara ini nefuti ndichiuzwa saite ichi ndichiterera shuwa ini ndaitera kusvika pakukura nchingoterera